Right, regai nditore mukana wekukuchingamidzai makadiko amhuri yeZimbabwe kumatima nenyika kwese kwese kwamuri. Zita ndinonzi DJ T1. So ndadzoka zvakare nefinal episode panhau yasekuru Kanengo naMadzibaba Elias. Tauya nefinal yacho. Ndofunga ndakauya pano pekutanga takangonzwa nyaya tisina kuziva kuti nyaya yafamba sei. Ndikatora Madzibaba Elias ndikawaita interview tikataura navo, right? Ndabva kutaura naMadzibaba Elias ndakataura zvakare neuyo akaenda kundobatsirwa kwa Madzibaba Elias ainzi ndiye akaenda kundoromba kwa sekuru Kanengo. Saka kutaura kwandiri kuita zuva ranhasi ndofunga imimi sevateereri sevaoni vanenge vachiona nyaya dzatiri kuisa mudariro nekukakavadzana kwenge kuchiitika pakati paMadzibaba Elias nasekuru Kanengo, muchabuda nemunhu ane mhosva kuti ndiani ane mhosva panyaya iyi. Saka nhasi ndakwanisa kuwana mukana wekuita hurukuro nasekuru Kanengo. Saka ndisingadi kupedza nguva, regai tinzwe kuti sekuru Kanengo venge vari kuti kudii pamusoro penyaya yedu. Nalo? Halo sekuru, munofara here? Aya, ina hangu ndinofara. Ndinotenda zvikuru sekuru. Ari sei mabasa? Mabasa ari right. Alright, aiwa ndinotenda. Right, sekuru indonzi DJ T1, handizivi kuti togona nge muchingotoonawo pa social media. Icho kwadi. Right, pane nhau yandakaiona kuSonato TV, so nhau yaMadzibaba Elias. Wachinetsana nemi. Inini hanasinganetsane nawo bai. Ehe. Inini chakungondinetsa ndichokungoti ndoda munhu anotaura chokwadi, kana ari achinamata ngaamire nechokwadi chake chinoonekwa nenyika yose. Ndizvozvo. Chakandinetsa ndechekuti muzukuru waKwaMutaro aikandirwa zvinhu pamba pake. Ehe. Ini handimuzivi, akafona hake kuSly Media akakumbira akapuwa namba dzangu neSly Media. Ndizvozvo. Ndakaenda kunomubatsira. Ehe. Right, taifanira kunge takadzoka ikoko, saka akazochema nenyaya dzemari dzemafiyo kuti ndiende ndimubatsire. Ehe. Kupedzise basa rake. Alright. Saka handizive Madzibaba vanenge vanoputa mutoriro here. Ndinyatsokuzviziva kuti simboitika, bhozi zvinhu zvaanoita zvezvemunhu anenge anoita anorova madhiragi emutoriro here. Alright. Right. Saka taura tsanangura yenyu sekuru. Zvadaro ndabatsira nemuzukuru, ndakazoona nyaya iri paSonato. Ehe. Ndofunga ndakamusendera message ndikati nayo Madzibaba, kana uri munhu womweya waona wewe kuti munhu akaromba kupi, nekuti munhu uyo akati ane hama dzake nemukadzi wake nemunin'ina wake vakakwana. Ehe. Handimazvoona, saka hapana patikambobuda naye kuenda naye kana pasaidi kana kuti ndomupa mushonga kana kuti pane chinhu chandikamupa chakaipa. Ini handirombesi. Makatarisa mavhidhiyo yangu kubva kumashure kwese uko, hapana pandikamborombesa munhu kana kuti hanzi ndinoti huyai murombe, kwete. Ehe. Mazvona. Saka ndikazova nemuzukuru wese kanzi iye anzi ane uyu Elias ndiye akatozoenda kumba kwemuzukuru ndobva atomovheya kuZambara. Ehe. Ndiye akatomushedza iye muzukuru akatomuudza kuti inini ndine dambudziko rakati ndasina kamboenda kwasekuru Kanengo. Iye ndipo akazongowana mukana akuchida kutengesa zita rangu achinyepera veruzhinji rweZimbabwe. Akuprofita zvinhu zvaanga audzwa kumba uko, akuzviprofita kuti chiita kuti taura kuti kwamakamboenda ndikupa ndoona pakaona muzukuru ari pamota paya akushedza kuti Kanengo. Iye bvaona ndawana basa akuchinyepera vanhu kuti ndakaromba. Ya, ichokwadi ipapo apa, nekuti iwo wacho wakaenda kundobatsirwa kwaMadzibaba Elias ndakavabata ndikataura nawo, so vari kungotaura futi sematauriro amuri kuita iyayo. Saka inini pamene ndikuda kukubvunza isekuru ndepekuti imimi makazvionawo sei imimi muchitaura nawo, nekuti ndakazonzwa kuti makazokandirana mashoko pakutaura. Inini mashoko andikamutaura ndakamuti iwo muzukuru indoshandisa mutemo. Kana zvokunzi ni word rekunzi uchafa, ndakamuti ucharara pakanaka. Ndizvozvo ndakarinzwa izwi iroro. Kurara pakanaka kurara muchitokisi. Alright. Nenyaya yemhosva yekunyepa iyi. Munyepi. Wani akasvibisa muzukuru yawe kuti akaromba. Two, inini akandisvibisa wazukuru wangu ndisekuru Kanengo vanorombesa.
ya ichokwadi. Ndofunga mukatasa mucomment section vanhu vaimutaura, vamwe vaitukwana, vamwe vairwadziwa nazvo. Ichokwadi. Nekuti inini handina munhu wandinokanganisira pabasa rangu. Ichokwadi. Ende uyezve inini pate zvangu ka. Dzimwe dzese n'anga zhinji dzinotoenda kumedia dzichitonokumbira kuti dati kuti advertise basa. Ichokwadi. Inini history yangu inini makanyatsa kuinzwisisa ina hana kuenda zvemedia kuti ndida kuadvertiswa basa. Vanhu vanotouya nekutoziva kuti uko kunobatwa basa. Chakaitika ndechekuti vanhu chakauya yakazondiadvertisa inyaya yekuti pane nyaya yakabuda paredhiyo. Yemwe murume wandikarapa kuGlendale. Okay. Aipenga anga nemakore 18 years achipenga. Saka nyaya yakashamisa ruzhinji rweZimbabwe, vanhu vatanga kutsvaga nhamba. Tikasila media yazowana nhamba ndopa yakatozouya sekuti kuti nhau yemunhu wamukarapa. Ndokude kwandikaita ina hanambira unokambena dabuda kana pamedia kana ndoita zvakati kwete. Anditika. Saka inini zvemedia zvika ndasingatozviziva kuti ndozvinoitikawo izvi but all right. Iye akuchitsvaga nezita rangu akufamba achinyepa achindishaudha nezviro zvakazoitika manje. Ya ichokwadi ya pakaipa sekuru. Right. Saka imimi sekuru maonero enyu ivo vakaramba vachidaro munotora matanho api apa? Ini ndakati nyaya yangu iri kumutemo. All right. Ndoda kuti nyaya ingobudawo pachena, iye abatwe nepolisi, apupure muzukuru aripo, apupurewo bhozi muzukuru akamusvibisa. All right. Ichokwadi. Right. Sekuru ndafara zvikuru ndakwanisa kunge ndichitaura nemi nhasi nekuti zvakaoma. Ivo wacho madzibaba Elias ndakavabata ndikataura navo ndikavaita interview wakataura zvawakataura, ndikabata ivo wacho muzukuru wamuri kutaura wakaenda kundobatsirwa ikoko, wamakabatsira wacho wainzi wakaromba kwamuri vacho. Ichokwadi. Ndakavabatawo ndikataura. Iye pamukamubata wacho ainzi akaromba kwandiri aipupurere kuti ndakamurombesa. Akanyatsa kuburitsa clear kune vanhu akataura akanzi inini handina kuenda kwasekuru Kanengo kundoromba, ndakaenda kundobatsirwa. Ende zvechokwadi ndakamubatsira kwozvokuti ndakamurombesa. Elias akazviwana kupi? Iye manje muzukuru uyu awakaenda kundobatsirwa awa kwamadzibaba Elias, mukutsanangura kwavo vari kuti iwo ndakatovatauririra senyaya kuti ndakamboendawo kwasekuru Kanengo kundobatsirwa. Madzibaba Elias havapute mutoriro vakati vabatse nhau yemutoriro. Kunotine riabhu kakunuka. Unoona chakaitika nezuro ka. Muzukuru yakazofona nezuro. All right. Ndakatovarerwa zvangu zvikati sekuru pane madzibaba Elias ipapa. Ndakonekta mese. Okay. Muzukuru achitsananga zvakanaka ko madzibaba makazendesa sei kusonata muTV chichichi. Vatanga kutotukirira ipapo. Iwo madzibaba Elias. Vakutanga kutotukira muzukuru ulimbwe munhu akutoshaudha muzukuru wewe. Saka ndakazonzwa nemwe munhu wokwamutare koko asi ndatone macases ake kuti ukaenda kusoro kwake wakaramba anotora shamwa utanga kukushapura. Kurova vanhu pamasowe. Hanzi anorova vanhu pamasowe kuti bvuma zvandiri kuda. Saka ndonenge ane mweya wesatani kange dhimoni kange munhu anoputa mutoriro handinyatsokuzvinzwisisawo kuti munhu akaita sei. Zvakamira sei papapa? Aiwa ndinotenda sekuru nekuchenesa zita renyu nekuti izvozvi ndafara kuti ndakwanisa kunge ndichibata matiwi ese. Ndataura nemi sekuru Kanengo, ndikataura neakabatsirwa kwamadzibaba Elias, ndikataura namadzibaba Elias acho. Saka zvakundipa manje picture yekuti mhuri yeZimbabwe mukuteera kwavari kuita nyaya yedu wakuona kuti ari wrong ndiani. Saka imi semaonero enyu emimi ari wrong apa ndiani, munyepi chanonyepa apa ndiani? Inini hangu ndisina diwi randakarerekera panyaya iyi ndichizvitarisa hangu inini sekuru Kanengo ndiri kuona kuti madzibaba Elias wari wrong because ndo munhu ndoda kuti mupindure. Ndati inini madzibaba Elias anonyepa ndiani? Pindurai mukati wrong wamwe hazonzwisisa. Ndiri kutaura nhau yekunyepa, anonyepa ndiani? Aiwa pamadzibaba Elias watinyepera. Ndatenda hangu, Mwari akuitire zvakanaka. Ndinotenda sekuru. So ndoda kuti mutaurewo mashoko ekugumisira kuvazukuru wenyu wakateerera kunyika pamusoro penyaya iyoyi. Mashoko api amuri kuda kuwasiyira nekuti wengu wachiiteerera wachinzwa kuti zvakamira sei. Saka apa ndakutoipendera kwamuri ndo pairi kutoperera ipapo. Zvakanaka. Ina hangu ndinongotenda ruzhinji rweZimbabwe.
nevese vakateerera chirongwa ichi ndofunga imini ndimunotonga nyaya chokwadi. Kubatsirwa vamwe vaitira macomment section, ndaitira hangu macomment section imomo, vamwe vachitaurawo zvavamafungiro yavo, vamwe vachita vamweyo pamukapa mushonga unopanduka. Aiwa inini Sekuru Kanengo handirombesi. Sekuru Kanengo vanorapa ndizvozvo. Vanobatsira vanhu vanorwara, vanhu kwaMutare vanouya kuno ndichivabatsira, handisi kurombesa bayo, handirombesi. Chokwadi. Vanoda kubatsirwa vakasununguka zvavo kuuya kubatsira, vakaenda pakanzi Sekuru Kanengo TV munoona maplatform edu mazhinji anenge achiitika, ende uyezve isusu hatiite drama, hatitsvage drama kuti nhengi uya ndikuite zvakati. Dei tichitsvaga drama, dei kuti hakuno tichitosiwa nevanhu kuti apa sekuru makaninyepera. Ini kana ndichiita mavhidhiyo yangu ndotobvunza munhu kuti wabva kupi, unogara kupi, mambo wako ndiani, sabhuku wako ndiani, wazvipira here kuenda pavhidhiyo. Sekuri ndazvipira, ende vanhu vakawanda vanenge vachitondinetsa kuda kupinda pavhidhiyo, dambudzo rangu rionewo nevanhu vakawanda, saka netime yekubatsira kuvanhu nendava kutozongolimita. Ichokwadi. Aiwa, ndinotenda sekuru nekutora mukana nekutaura neni. Ichokwadi. Thank you very much sekuru. Ndizozivi zvangu kuti panhamba munosununguka here kuda kuzowasirawo zvenyu vanenge vachida kuzokubatai, vamwe vacho vanenge vasina nhamba dzenyu. Izvozvo manje ndozvanenda kuzoramba manje, izvozvo manje ndozvaita ngeni ndiri kutengesa basa. Alright sekuru. Aiwa, ndapabata, hazvina chakaipa. Vanokuda sekuru vanokutsvagai. Vanonditsvaga, nhamba aiwa handiipa, ndikupei nhamba, vanoenda kuplatform yangu ini vanotsvaga nhamba ikoko. Ndinotenda sekuru. Thank you very much. Muwe nezuva rakanaka. Maita basa. Ndatenda hangu. Right, muri yeZimbabwe nzewa hadzina munin'ina. Ndinodaira kuti manzwa mashoko kubva kuna Sekuru Kanengo wachitaura. Chandafarira ndechekuti izvozvi ndakwanisa kuchibata, ndapedza masaidi ese. Madzibaba Elias, munhu wacho akaenda ndobatsirwa kwamadzibaba Elias ari kunze akandoromba. Sekuru Kanengo ndakwanisa kuvabata, ndofunga manzwa kuti zvakamira sei. Saka so mukufamba kubva tichitanga nyaya iyi kusvika iko zvino izvi takundoipendera, ndodaira kuti imimi maviewers edu matoona kuti ndiani ane mhosva. Asi inini ndakatarisa aka panyaya iyi ndiri kuona kuti zviri kutaura Sekuru Kanengo nezviri kutaura uyo akandobatsirwa kwaSekuru Kanengo zviri kundofanana. Madzibaba Elias wari wega ndo wari kusaidi rawo, saka ane mhosva ndiani? Ngatisangane kucomment section. Imimi mega pakutotanga kwatakaita nyaya kusvika pakundoipendera kwatakuita nhasi, ndimi muri kuona kuti ane mhosva ndiani. Hazvina mhosva. So muri yeZimbabwe musakangane kusubscribe pachannel pedu Teachkach MTV kuitira kuti musarasikirwe nezvimwe zvinhu zvakawanda zvatinenge tichindobata apo neapo. Zvakare munokwanisa kushandisa phone number kana paine nyaya dzamunenge muinadzo dzamunenge muchida kuti dzinge dzichibuda pazvivhitivhiti, dzinge dzichibuda pachannel pedu, munoshandisa namba idzodzo dziripo pascreen ipapapo. Thank you so much nekufamba nesu nekutsigira Teachkach MTV. Zita ndinonzi DJ T1 Radio Driver.